Ndikutoona kunge dare pamakawatsikirira kuwati wasiye doro. Saka ini ndangoona kuti better waite zviro hwawazvo. Amai. Mama. Muchiri kumwa here? And and pane zvimwe zvinonzi regedza. Pane zvimwe zvisingakwanisi kuregedza. Muchiri kumwa here? Kwete mama. Handisi kuno. Ari kunyepa. Hongu mambo. Nyaya yatakanetsana haisi nyaya iyoyo mambo. Ah. Ndati muchiri kumwa here? Kwete mambo. Handisi. Mamvura mambo. Handinobvira ndanwa mambo. Amai. Nyaya iri kutaurwa apa inyaya yekumba kwangu. Nyaya yekutaurwa apa inyaya yekumba kwangu. Ndoda kugadziriswa ndimi kuti mugare zvakanaka. Hongu. But imimi manje mukaramba muchinwa muchiti tataura nhasi uyu murume uyu angambotaura zvinhu zvokunyeba. Kwete mambo handizvo. Kubhora makaenda? Hongu kubhora ndakaenda mambo. Imimi size yenyu muchiri kuramba muchienda kubhora? Ini ndine mwana anotamba bhora mambo. Ko kana mwana akatamba bhora? Vese vana kutamba bhora vakatoberekwa nevanhu. Hongu mambo zvamukutaura ndikuzvinzwa. Eh. Asi zvaataura handizvo. Saka bhora ranaka kuti riparadze imba yenyu manje. Ezvino zvitarisai kuti murume ari kutaura pamakabva kubhora. Makauya makadhakwa. Ko dai mamusina kuenda kubhora. Ngatiregeka kuita zvimwe zvinhu zvatinotoziva kuti ndoda kugadzira dambudziko. Handizvo mambo zvaari kutaura murume Asi kutuka munotuka here ambuya? Kwete mambo, pandakapedzisa kumukumbira ruregerero zvakabva zvapera zvakadaro. Maikumbira ruregerero rwei? Ndakakumbira ruregerero achiti inini ndinomutuka uyezve ndinomwahwa. Zvaari kutaura izvi handizvo mambo. Alright, ndikadzokera mashure amai. Eh, eh, Avanga vasipa ndikuwa ruregerero rwei. Asi ndokuudza kuti mukutuka kutangira vapi? Eh, Munoda kuti tigadzirise papi? Chii chamunoda kuti tigadzirise? Eh, Manzwa zvaataura murume uyu? Hongu. Ati imimi makaenda kubhora madzoka makadhakwa. Nyaya yekutaura anoti makaendera kubhora kuti madzoka makaita se Ndakauya ndakadhakwa. Handizvozvo. Hongu. Akataura futi kuti makabva pano makazosvika kumadhakwa makutukana futi ndizvozvo. Handizvo mambo handinobvira ndamutuke. Mano- Kwete handinobvira ndanwa doro mambo zvaari kutaura izvi handizvo. Achiri kubuda here munhu? Inini mambo ngandibudire pachena kundida handidi kutaura chokwadi. Ndozviripo. Ah, beta mukombe wacho udarika. Udarika. Yeah. Ndikufungidzira zvakanaka. Eh, ndinokumbira kuti iwo ndounoziva ndinoda kurambanisa. Mukombe uyo hauchauda. Ah, ah, ngaudarike. Ngaudarike. Yeah. Mune vana vangani mese? Tine two. Mune two. Yeah. Vana vongosiya zvavo. Ah, ndochengeta. Ndochengeta. Yeah. Asi mudzimai hauchada. Ah. Mitauro yacho haisi kupera. Eh? Ndati mitauro yacho haisi kupera. Haisi kupera. Yeah. Hauna here vamwe ukama wawakamboenda mutaura pamusoro penyaya Wakawandisa but vanhu vanopedzisira mudambudziko rekuti vanopedzisira vakutukwa futi. Vachida kuti tigadzirisa. Munoda kutaura vai? Taurisai. Mubvunzo wakanaka. Eh, varipo. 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 Asi pana hawapo. Hayi chapupu hapana. Varipo. Asi pana havapo. Saka chapupu hapana. Kubvunza murume uyu. Eh, kana even ari kuti ane nyaya. But mumwe make haana kumanikidza kuti agadzirise relationship because kana munhu achinda unoisa chihuri pambenge pasina chihuri means achada mukadzi handizvo ndizvo chihuri wakaisako. Wakaisa saka tingatopedzerana nguva uyu murume uyu kunyange amai uyo achakudai Mambo ndazvinzwa. Ati ndinoda kuti azvise pachena nokuti iye ataura kuti mukombe ngaita se ita zvinoti zviitwe. Mambo ini ndakamuchengetera vana vake. Achi achimbomira ika. Kwa imimi don't worry. Dare nderenyu. Eh. Ita mukombe wacho kuti upfuure nani unopfuura sei. Eh, pamusoro ida. Eh. Tinokumbirawo mise runyararo muno. Vane vana budai navo panze. Unotaura zvauri kurambirana nemukadzi uyu vanhu Yeah. Amai ndakurambira ipinda mubhawa nekunwa doro kundituka ndaneta. Mai nani amai? Nehanzvadzi yangu. Iri kupi? Iri apa. Ere muno wako. Taurai nyaya sezvazviri. Hanzvadzi, shereni ndapiwe pamusoro pemadoro anokupinda mubani. Hanzi here kana nokupinda mubani? Nokupinda mubani. Amupinde rama. Amubhawa handipinde mama. Ingori nyaya. Doro ndakabvuma wani kuti ndinonwa. Asi ngoti matauri. Ndiye akakudzidzisai futi. Hongu. Nhasi akurambai masara akusiyai akudzidzisai tsika. Hongu mama. Pamusoro imama. Eh. Shereni ndariona. Asi murume akandisiya ndine chironda. Ndechei amai? Chemazino, handina mazino akakwana mukanwa. Tony. Uda kubvisa? Oh. Hongu. Alright, abvisa bvisa. Mangani? Maviri. Uyezve ndakachengeta vana vake vaviri. Ah, tongoita zvedu nai. Eh, eh, mazino mairi. Hongu. Mombe nembudzi, mombe nembudzi. Haisi secret ka? Tinoti isu munhu nga zvaMwari ngazviitike kwaari kwete kukonzereswa nemunhu. Wazinzwa chamai? Ukutenda kuti mazino akabva? Ayo, haasi angu. Eh. Ayo, ari kunyepa. Ini zino kana raura ndindarowa. Taura. Amai hanzi zino rakaora ndinda. Kwete mama, handizvo. Chibhagera icho chaakandirova. Chibhagera? Hongu. Vakutaura nhasi. Handiwo wawarambawo nhasi. Aiwa, but nyaya inotaurwa kakupolisi. Dai pane chinobatika kapolisi report. Unoona madzimai ese aya anotivharira anotivharira kasi kana zvaipa ka vanozviburitsa handizivi kuti iwo hauzvizivo here ndozviita Ah, handizive kunyepa. Hauzivi. Ari kunyepa. Manje ini ndaona uyu mukadzi uyu achindire mazino maviri andikabviswa. Ini ndinawo futi akabva. Andimuona. Saka ndotaura ndakarohwa. Unoona mombe nembudzi? Aiwa, ndinourohwa ini. Hauna. Angu akaora. Zvakanaka kuzvipupura. Ava ndakarohwa. Akunyepa. Kunyepa. Pamberi paMwari. Wataura uchiti polisi mambo ane kana ukatendotongwa kupolisi kana ukasungwa mambo anenge wakakumirira pamusoro pemazino anenge wabviswa naye anenge wabvisa munhu saka wo usapinze nyaya yekuti kuwa wakadi kuenda kupolisi vatanga kuuya kwamambo polisi uchaenderwa Ah, but hazvina umbowo. Alright. Mataura imimi. Ndewake murume. Musikana ndakambowa aine 2 years, mukomana ndikambowa ane 5. Imi hamuna mwana naye? Tine 2. Ava vana vandataura ava ndevake vandakachengeta. Wakapuwa nechi? Musikana anga aine 2 years, mukomana aine 4. Alright. Kuimba makabviswa mazino makataurirana. Hanzvadzi yavo vanozviziva. Ndivo vandakaenda kunotaurira. Wauya Sisi naye? vangu vanozviziva. Vasati vasvika. Vasati vasvika. Kasi vari kuuya? Yeah. Eh? Vati vari kuuya. Vati vari kuuya. Hazvina hazvina kuipa. Eh, panochengetwa mwana panobviswa mombe ichiredzwa. Mombe pamwana pamombe pamwana ndizvozvo. Eh. Kana vari amai vangu chete. Asi vakasiyana namai vacho. Eh, saka hanzi mombe yenyu ibodzi. Ichiredzwa. Ah, but iye ane wake wandaichengeta pamba. Yoita sei? Alright, chama. Iwe, pane zvinhu zviri pamadzimai aya zvatisingaite isusu. Zvati zvinenge zvakavhariranwa madhoo. Zvimwe zvacho tikada kuzvitaura mozoti zvinoitika here? Kana zvinochiitwa. Vakazvitaura tinobvisa mombe kudzimba dzavo. Munoziza? Munoziza kai? Tikada kuti ataura anozotaura zvakawanda. Ngatingoti chiredzwa chinofanirwa kubviswa chimombe imwe chete. Handizvozvo? Zvagara zvichiri chivanhu chedu. Hapana matiziro aunozviita nokuti zvagara chiri chivanhu. Iri dara ndakuita nani mamufanirwa kuribhadharira mari. Ramaisa imimi ramukabhadharira mari ndiro ratapedza. Asi tati muri vanhu muri vana vangu ngatizvipedze. Mombe yechiredzwa inofanirwa kubviswa imwe chete. Handizvozvo? Yekubviswa mazino ita akumirira hanzvadzi vako. Nokuti mazino ehuku kashoma munhu kudonha mazino ehuku pane 5 kunze kudonha ipapo. Yes. Epamberi apa ndo anodonha. Hatinge chikotora hedu information inounganidzwa but tinozoidefendawo kuti handizvozvo. Ungadonha mazino ehuku nechifight. Anonga warohwa naMike Tyson. Kwete asina kutraina. Apa amai ndine doubt. Kasi doubt yangu inozadziswa nani? Nechapupu chichauya. Hongu. Mombe mumwe chete munoiwana. Kasi mune zvamukashanda mese. Zvatofanira kuti munonyora pasi. Mupurisa akaita nyaya iyi ndiani? Ndichaka. Ichibva wobuda panze mowapa samoni yekugovana zvavakashanda vese. Uyu ngainosainira mombe yake chiredzwa. Mogara amai apo iwe wauya ugara kuseri kuno kuti ungazofonera hanzvadzi yako. Uya ugare kuseri kutenderera apo. Tanga wanosaina apo woenda kuseri. Chimbomira amai. Musaite musaite pressure nhasi ndokutonga henyu mese. Imi amai ndapedza nemi. Yekuwana property muona chakapanza apo zvapera. Kasi mungangogara kuti munzwe kuti dzichidhera rini nokubhadhara. Iwe murume unobhadhara rini mombe ichirezwa? Isai end of August. Hatidi kumupota isai end of August. August anotanga 1 kasi mise end of August.